Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera chinyomba maititi kamuchachilo idedzera kuti waida kunoita content kumba kwa president. Hapana zvakadaro waituma Tom Jones kutuka ED Mnangagwa. Manje toda kuti vakovharire mukati waiti uri CID weterera munzi. Iwe akakuudza kuti unoita zvekupoya ku state house uchinotora mapicture ababa vakabata kapu yezvinonwiwa ndiani. Sai usina respect nevanhu vakuru. Then wakadedzwa nani wakapinda sei? Ndakakumbira ndikangoitawo gunda musaira. Ndakapinda nekuseri kwedo. Delete mapicture. Delete picture. Waiti day well spent wangoita day well spent nani? Amuna kudzwa nzisiyai mafoni kugeti. Aiwa ndaida kutyisidzira vanhu nemari dzemaround vaindinetsa. Saka ndakati delete mapicture. Usadherere mai vakuru venyika. Usadherere baba venyika. Usatore mapicture usina kupiwa permission. Tinokupeta. Uri kuitirei tuweti? Aiwa ndine full blown. Ndikarohwa ndinoita tuweti. Korobha weti yako. Korobha weti yako. Tusenge doti glow. Fuck off kamuchacha. Nasi wakuda kuti shingi wakatswanya musoro. Shingi ndiye aita sei? Hauna kuti day well spent. Waiti day well spent wangoswera zuva rese uina baba iyo. Uda kuita maskitsi ku state house. Hamboyofela kachana usati wadi. Wakajaira fake life. Waida unofekela life ku state house. Uchiti Mother's Day well spent with baba. Unge zvinonzi murume wako Gilbert. Ho president. Kamuchacha futseke. Uchafira kudema uchidya makeve. Wazvinzwa usi celebrity we. Uri kutamba gwere wenga kumusha. Munhu anogara kumusha kokuti mhino dzinosvika dzazara guru. Unoya. If you know, you know. Keti Masomera indirambira chinyomba kamuchachilo terera munzi. Kanoda kuzviita victim every time. Kwakumbobayo live wonyasoudza vanhu vako vanokufollowa nemahouse girl ako anokusapota achiti gomata. Naiwe muranda nyoro sei usingagoni kutaura chokwadi? Wakuda kublema shingi ndiye akakuti unoita maskitsi. Iyo ungade unoita maskitsi ku state house. Ungatore chikomba chako unoita maskitsi ku state house. Wosvika post chiti day well spent. Anti nyasodukudza vanhu kuti ndakanotora mapicture ndisina kupiwa permission ndikamaposta ndichida kutyisidzira vanhu vezvikwereti kuti ndisavhunzwe zvikwereti. Because ndainyepa ndiri musiyaiwo saka ndakati ndikashare mapicture ndine mukuru wenyika vanhu vanozotya kundibvunza zvikwereti. But zvakaramba kushanda ndikarohwa kwatu tuweti tsa shushu akarohwa kwatu wakuda kuti shingi ndiye akatiite maskitsi ku state house. Udzani kuti ndakamamiswa ndakamenywa hazviitwi. Waituma kacheya kaiwo uchituma Tom Jones uchiti tuka mukuru wenyika tuka minister Jerry tuka ningi izvozvo unozvijamba woita shortcut wosvikotaura half of the story pamata pamaibwanya pane matuzvi. Fuck off kamuchacha. International thief mame wakamama. Ina unoita futi kama maskitsi. Iyo ungafunga kuti ungade kuita maskitsi mu state house. Uda kuzviita ukapenga uda kuitira maskitsi ako aya unenge uchiita na shushaya. Wofunga kuti unomaitira ku state house. Mame kwatu. Delete visa. Day well spent. International thief ashawa kuna.